Izarura. Ndotanga. Tanga izvo. Chizarura. Ready, go. Go. Ndisingadi noruvuka. Anyangwe ndakataura ndigere kuno. Garai mbasha. Ini ndini ndinonzi Tadios Mafume. Ndakaberekwa 1929 17 July. Ndina makore 92. Ndiri mirangara yekwaZimuto. Ndichamutaurirai nhau yangu kwatakabva nako tizosvika Mazimuto, tichibva Mazimuto tizosvika kuno kwaGombiti kwandiri kuMasvingo. Ini ndiri muSwazi, ndabva kuSwaziland, Joni. Mukuru wedu wakabva navarungu vokutanga vana Rhodes. Ndokusvikira kuMasvingo kwaane dhorobheni redu uku. Achisongana namambo womuno Murozvi. Ndopaakapuwa mukadzi noMurozvi iyeye. Panguva dzakati ndopakabuda vanhu vaviri paMurozvi, Mafume naMadzivire navamwe vasikana. Saka ini ndichinzi Tadios Mafume. Zita iri surname yangu inoreva zita romunhu wakatanga kuisa rukuvhute muno muSwazi. Tagara gara muMasvingo. NoMurozvi mudzimai wedu wokutanga muno muZimbabwe. Takazobereka vana ndoita semidzidzwa Mafume naMadzivire. Vana ava ndo vakasara vachingopambadzira nyika. Vairangara kuwanda kwavo vaSwazi. Nhai vaMafume. Isu ivo. Ko tahwa muchiti manga inda kwaZumutu kwakandoberekwa uyu Madzivire naMafume uyu. Asi imi mava muno Magumbiti kwaChief Shumba. Tinoda kuziva kuti kuno makasvika sei? Kuno kwaGumbiti ndokunoda kuinda. Yaziva kunoinda. Saka takagara Mazimuto kwenguva yakareba. Ndokuzovuya vazukuru vedu vana Gumbiti, murume wainzi Mavuta, makaona mukunda wedu tabereka vana. Saka pakudaro tisuzve Takazokumbirwa navanhu vokwashumba kuti Gumbiti adzokere kuno. Wakanga atizira kwedu kwasekuru vagwisana vari voga namapudzi mukoma wake varovana nebandauko remhofu. Saka uyu wakaita kuurawa nomukoma navamwe vake akatizira kwaZimuto. Nanhasi dunhu riri kwaZimuto pamazambara rinonzi Gumbiti. Isu tiri muno maGumbiti ndokwatakatobva totevera gomo redu rinonzi Mazambara riri pano nokuti vana ava vakazotogwa nehama dzavo vodzokera kwavo vuno pashumba. Ini ndakazoteveravo vana vuno ndotama mangu mazimuto. Saka nanhasi ndopendigere ndopandakaberekegwa pano pamhiripo ndotovona kana ndiri pano pamusha pangu 1929 iyoyo takavuya muno 1928 tichitamira kuno saka tikagara pandakaberekerwa muno ndokuzobva ipapo ndokuteverwa nomwana wakanga aroora mwana wedu Chiwara achitevera Kandirai ndokuuya votogara vuno vavo vuno nababa ake verenga. VaMafume, ndimbokubatai muromo zvishoma shoma. Tazvihwisisa kuti sei makavuya vunoku. Tichiri ipapo pamutupo wenyu wavairangara uyu. Tinoda kuziva kuti ko kana imi mukadarikira muka mukadarika kuda tinodziti mhinga idzo kana kuti pane zvetinotendegwa kuita zvatisingafanirwi kudarika pamitupo yedu handiti toti kuda kana kudya kana kuita sei chii chinoitika kana mukadarikira zvirango zvemutupo wenyu kana ukadaringira zvirango zvemutupo kune zvinhu zvakawanda unogona kubahwa ukadya mutupo unogona kubahwa nedzungu yatinoti zvipusha kana kubva meno usati wakura nenge uri chanana anokudubuka ose kana wadya mutupo kuna mumwe mubvunzo ha tinotenda regai regai tikutendei ne nekutiudza kwamaita pamusoro pemutupo wevairangara vevana vazumuto vanhukadzi vanenge vachinzi vana vamaposa handiti ike zvino vaduma vachigadzirira tinogona kuvavuchirira zvedu mavoko eh, nemhururu tinodzida eh, nemuridzo kana vanogona kupembera vachipemberawo asi pakunoda unogona basa kana uchide saka ivo vachazova here nenguva yekuti muchavabvunza kuti zvamunoti mukazha imi zvinokupai zvipusha zvinokupai dzungu handiti here eh. Zvakafanana nezvipi ndokuti zve ivo vachibva vatsanangura nokuti kana zvichienda kure zvinofanira kuzikama kuti vokwazimuto vakadya chakati vanoita zvipusha. Hoyo mubvunzo tinodzosera kunemi vaMafume mutizadzisire panga pasarira. Dzokorerai sekuru. Imimi chamunoti kana mukadya marani chisingawirirani nomutupo wenyu Mukachidya munoita zvipusha. Chii nechii chokuti mukadya munoita zvipusha, mukadya munoita dzungu. Kana kupera mazino. Kana kupera mazino. Isu tine zvinhu zviviri. Eh, mutupo wedu inungu. Vachikanda museve. Munongohwa kuti vachikanda misa. Eh, nungu tikadya unobondegwa nezvipusha kana kubva meno ose. Toinda pamhingo, mhinganidzo yedu yaiti kana vakomana voenda kuhondo kundogwa nouta hwavo namasano eh, vaisiya mwana mudoko mukomana akavharigwa mumba mwene gwai. Saka kana vakavona kuti gwai iri rafa mumomo vanotoziva kuti uko kwafiwa uko. Kana vakango vakuru vanosara vanosara vachitarira kuyoti riri meri kusvika mazuva apera iwawo apera voona vana vadzoka iro riri benyu. Ndo pakazotora mukomana uyu oti ndiriwo kwachuma vachiita gwai miranga namazha amira kwachuma. Tinotenda tata kuvauchirira mavoko handiti? Ehe. Saka tinenge tichida kuti tichiti vanenge vasina doro padhuze navo ngavakwanise kuriwa navo sasekuru vakangogara apa tizi kuti umambopuwa toda kumbowana entertainment kumbonakigwa vanditi tati chizheve dzedu dzaguta meso odavo kumbodya. Asi sekuru ngavachimboisa mashoko avo savaduma vari. Vaduma vanenge vachigadzirira. Eya. Vaduma vari kugadzirira. Handi kwangu Tombonakirwa. kwapere. Tabva muvairanga. Mapedzawo mambo. Tambovavuchirira.